Mumwe achangoti copyright then dikufa. Ja signari akangomuka akangoona machira chete. Winky D yangove disappear pie. Ah, gore rino zvakatooma pavaimbi vedu nenyaya dzecopyright idzi. First it was Ja signari and now it's Winky D. Ah, ku music kwaita chabangu. Muimbi mukuru gombwe Winky D amuka nasi nzimbo dzake mbiri disappear nemira dzakadzurwa pa YouTube ne record label inonzi Kinako Music. Iya yekumboshandirwa na Oskid na DJ Tamuka. Ah, zvina kumira Mushe kumanzi uku. So zviri kunzi since Winky D receive two ma copyright strikes, akarohwa nerechi 3, then YouTube channel yake inobve yatovharwa. I understand Winky D na Oskid vakamboita bopoto ka slight misunderstanding when Winky released one of his albums. Oskid was not happy pakabviswa zita rake pama songs. Then nyaya yacho ikatombotsviriridza pa social vakazogadzirisana. So ndiani ari behind Kinako Music yacho iyo yabvisira Winky ma songs. Nekuti DJ Tamuka avene yake Ega record label inonzi Mushroom, then Oskid avene yakewo inonzi Oskid Production. Wotoshaya kuti asinziyo dzacho dzaka record kwa for free here, vakudotwa mari tuma sense. Zvino zvacho soka, gore rino tichaonerera pavaimbi vedu. Anyway, muneiona sei konyaya iyi, ngati sanganei mu comment section.